Nene pasi pemureza moto munobhabhatidzwa. Mureza kutarwa kamuchinjwa pano nechigumwe chanyikwa mvura kudai kwakunzaiwa oto wabhabhatidzwa iwe. Haleluya, amen. Saka muraro wanyorwa pai wanje pamwoyo ndiwo uri kunzoona Jesu ndinokusiyirai muraro mutsva kuti mudanane sezvandakakudai. Inzwa mashoko aya, dananai sezvandakakudai inini. Saka musati matanga kudanana inini, chitangai matarisa kuti Jesu akakudai sei, nokuti mufanira kuteedzera Jesu. Amen, amen. Aizve zvino Jona akatiudza kuti nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake. Saka unoda kuti kana iwe wada hama yako. Amen, amen. Kuda kwawaita kuri associated nekupa, nokuti Mwari paakada akapa. Oti chidana nesu zvandakakudai, makatida mukadi ndikakupai. Saka isi kana taakuda todi tinopa. Topa 10%. Shoko rati akakupa mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete oga, kureva kuti Mwari akapa 100%. Amen, amen. Nokuti 10% wanga uri mumvuri. It was a shadow of the reality yaizouya. Reality 100%. Yes. Saka haugone kuti Mwari akupa 100%. He is only begotten son. Iwe umupa 10%. It's a mockery to God. Hallelujah, amen. Nokuti Jesu akauya kuzozadzisa murayiro. Yes. Saka murayiro wechiguma akauzadzisa iye akazvipa. Amen. Haleluya, amen. Murayiro wesabata akaudi futi akauzadzisa akati uyai ndikupei zororo inini pamweya yenyu. Yes. Kuda kuti raizororwa panyama here, iye auya neremweya manje ari kuzadzisa sabata ranga riripo panyama. Because vaizorora sabata panyama wanga wakaneta. Yes. Saka anovati uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Yes. Tiri pasabata takatozoronza aiwa makaremerwa. Atarisa mweya yevanhu mubva yona yakakakwa nezviyo, akati vanhu vakatakura mutora vana kutoturwa mutoro. Amen, amen. Uyai ndikupei zororo pamweya yenyu. Saka hatichazorora panyama, taakuzorora mumweya. Yes. Saka sabata racho zororo racho ndiKristu. Yes. Saka tinozorora muna Kristu. Ende zororo racho manje it's forever, nokuti Mwari paakapedza kusika akazorora forever. Haleluya, amen. Ndo mamiriro akaita shoko raMwari. Saka Israeri anga ari chii? Ari mukadzi. Amen, amen. Jehovha ari chii? Ari murume. Chinzwa Jesu Kristu auya. Amen. Izwa chapter 7 yavaroma verse number 1. Varoma chapter 7 verse number 1. Verse number 1. Hamuzive here hama dzangu, hamuzive here hama dzangu, nokuti ndinotaura navanhu vanoziva murayiro. Vanhu vanoziva murayiro ndo vapo vaitaurwa navo vaIsraeri. Yes. Ainyora kumaJews apo ndo vaiziva murayiro. Vahedheni vanga vasina murayiro, vanga vasinauzive. Yes. Amen, amen. Haleluya, amen. Ndo saka vanzi vapo vachizoti ko kana vahedheni vasina murayiro vachiita zvinhu zvemurayiro, kurati vahedheni vanga vasina. Amen. Saka parutaunda vanhu vanoziva chi? Murayiro. Vanoziva murayiro ndevanani? VaIsraeri. Ndiye mukadzi wani? waMwari. Amen, amen. Yes. Kuti murayiro unobata munhu nguva yose yeupenyu hwake. Murayiro unobata munhu nguva yose yeupenyu hwake. Yes. Amen, amen. Ipapa patotaurwa chirahwe. Amen. Murayiro as long as you live in Zimbabwe uri pasi peconstitution yeZimbabwe. Amen. Ndo zvekutaura napo. Kusvikira wafa tanokuiga kuzororo wozosiyana nemutemo uri panyika pana. Amen. But kana uchiripo chete upenyu hwako hwese uri pasi pemutemo. Yes, ari kufananidza naizvozvo achitaura nezvei. Pauro ataura zvinhu zvenyama zvoperera panyama. Yes. Yes. Nokuti mukadzi uno murume ane murume, mukadzi ane murume apa ndiani? NdiIsraeri. Yes. Amen, amen. Murume wacho ndiani? NdiJehovha. Ndiye ari kunzi mukadzi ane murume. Wakasungwa nemurayiro, akasungwa nemurayiro murume wake kuti usaba usachiva. Unoshanda kana murume achiri mupenjeti. Yes. Inzwa iwe
murayiro wakasunga mukadzi anonzi Israeli kuna Jehovha unoshanda kana Jehovha achiri mupenyu chete. Haleluya, amen. Vamwe vafa kuti saka Jehovha anofa. Anofa, akatofa, amen, akamuka. Amen. Amen. Yes. Asi kana murume afa. Kana murume afa. Wasunungurwa pamurayiro wemurume. Mukazi asunungurwa pamurayiro wemurume. Yes. Saka hanzi murume na Jeremiah ndiani? Ndi Jehovha. Mukazi ndiani? Israel. Saka Jehovha kana afa Israel adi? Asunungurwa pamurayiro wani? Wa Jehovha. Ndi Jehovha ndiye murume. Yes. Amen. Amen. Terra madudziri weshokora Mwari. Verse ya 3. Verse ya 3. Naizozo zvino kana awanikwa nomumwe murume, mukadzi uyu akawanikwa nomumwe murume wake achiri mupenyu uchanzi chifeve. Mukadzi uyu anonzi chifeve. Ndiyo yandaitaura yekungomba kumwe panze. Yes. Amen. Yes. Asi kana murume afa wasununguka pamurayiro, mukadzi asununguka pamurayiro, zvino haazi chifeve. Kunyangwe akawanikwa nomumwe murume waanenge ada haazi chifeve, nekuti murume wakanga akamurora adi afa. Yes. Shinzwa akududzira nyaya iyi manje apa chiteereresa manja. Amen. Amen. Yes. Verse ya 4. Verse ya 4 akududzira nyaya angaitaura pamusoro. Saka hama dzangu ndiva nani? VaIsraeri ndo vari kutaura. Amen. Amen. Ishuwa here kuti vaIsraeri ndo hama dzake? Bvunza chapter 9 yavaroma verse number 1. Verse number 1. Toda shoko rokuti hama dzangu. Yes. Ndinotaura zviro kwazvo muna Kristu. Ndinotaura chokwadi muna Kristu. Handireve nhema. Handisi kunyepa. Hana yangu ichindipupurira mumweya mutsvene. Ndichipupuriwa nemweya mutsvene uri mumwoyo mangu. Ndine shungu kwazvo. Kuti ndine shungu kwazvo. Nokuchema kusingaperi mumwoyo mangu. Ndokuti ndaida kuti ini ndimene ndive munhu akatukwa. Wakaparadzaniswa na Kristu nekuda kwehama. Hama dzangu idzi. Ivo rudzi rwangu panyama. Ndivo vaIsraeri. Alright, saka hama dzake vaIsraeri. Ndo hama dzake panyama idzi. Saka ari kuti hama dzangu. Verse number 4. Yes. Saka hama dzangu dzipi? VaIsraeri. Verudzi rwangu panyama. Yes. Kuna kuti pawane hama mbiri. Ane rudzi rwepanyama. Koita rudzi rwepamweya. But hama dzanyanya kukosha manje ndedzepaiwani? Ndedzepamweya. Amen. Amen. Ndo saka wakazobva achinyorera chechi achiitira vanhu vose zvakanaka asi zvikuru vemba yekutenda. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kureva kuti kana watenda kuna Jesu Kristu, kana wakunobatsira hama urai. Amen. Amen. Brother vako wepanyama unovapa 20 years. Yes. Vanobatsirwa usavasiye. Asi kana wakunobatsira brother wepamweya 50. Yes. Zvikuru vemba yekutenda. Amen. Amen. Yes. Nemiwo makaitwa vakafa kumurayiro. Nemiwo makaitwa vakafa kumurayiro waJehovha. Nomuviri waKristu. Izvi zvakaitwa nemuviri waKristu. Achirohwa pamuchinjikwa. Yes. Saka Kristu paairohwa pamuchinjikwa aita kuti vahedheni vave vakafa kumurayiro waJehovha. Yes. Yes. Majews vave vakafa kumurayiro. Saka kufa kwaKristu aiuraya vaJudha kumurayiro. Yeah. Amen. Amen. Saka namuinzwa munozi Israeli physically kana munhu afa baba vakafa pamba munoega kumbudza ne mukabva kumbudzi mukaona wagara pasofa kumba munopinda mumba havachatarisirwa kuwanikwa kumba. Saka na vanhu vafa kumurayiro, murayiro wakatozoona vanhu vakudzoka vachakuti vapenyu. Amen. Unotoshamisika. Haleluya. Amen. Makaitwa vakafa kumurayiro nemuviri waKristu kuti muve mukadzi wemumwe murume. Yes.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuti muwe mukadzi wemuromu murume. Yes. Ndiani murume? Iye wakamuswa pa wakafa. Kuna kuti murume munyowani ndiye uyamuka kwa wakafa. Ndiye arora mukadzi. Kati mukadzi ndiye mumwe chete. Saka mukadzi achifamba nemurero wemurume wekutanga ainzi Jehovha. Akufamba nemurero uyu akamuswa kwa wakafa. Ndiani akamuswa kwa wakafa? Kristu. Amen. Asakunyorwa. Chakanyorwa. Verenga upedzisi. Kuti chiberekere Mwari zvibereko. Ukapa kuti muitwa wemumwe akamuka kwa wakafa. Ndi Kristu Jesu. Kuti tiberekere Mwari zvibereko. Amen. Saka Israeli ya mukadzi wa Jesu yobereka vana na Jesu. Vana vari kuberekwa ndivani? Ndiwa Mwari. Yes. Saka Jesu ndiani? Ndi Mwari. Unoona kuti Bhaibheri rakataura every chapter kuti Jesu ndi Mwari. Vati vana usiku. Amen. Amen. Saka Israeli amukadzi wemurume mutsva nekuti murume wekutanga akafa. Luke chapter 23 verse 39. Inzwa kuti murume uyu akafa zvishoma. Verse number 39. Inoti mumwe wavatadzi vakanga vaturikwa pamuchinjikwa wakamutuka achiti, akatuka Jesu achiti, hauzi Kristu here? Uzviponese nesuwo. Uzviponese ugoponesa nesuwo panapa. Mumwe akapindura, mumwe ayekurudyi nobva apindura mumwe wake akamurayira achiti, hautyi kunyange naMwari kani? Don't you fear God? Zvauri pakutongwa kumwe naye. Because you are facing the same judgment with him. Saka mbavha dzakonfirma kuti wadzarorwa naye pamuchinjikwa ndiani? Ndi Mwari. Amen. Saka akarorwa pamuchinjikwa ndi Jehovha nobva afa nobva amuka Kristu nobva arora same wife kuita new covenant nesame mukadzi Israel. Saka mukadzi uyu asunungurwa pamurayiro wemurume wekudhara. Ndosaka akunzi I leave you a new commandment. Saka akufamba nenew commandment nekuti ane murume mutsva. Amene kuti zvinokuitira here kuti warorwa wambenga wakarorwa. Amen. Haleluya. Wane murume munyowani. Murume munyowani utaura kuti mai mwana panapa tinodai kuti ndine mutemo wandakapiwa kudhara. Saka zvemutemo inyi zvinina mune mutemo wandakabhodha kupodha nani ndakandine murume re andakabhodha kuti andakarorwa ndiane mutemo wandinawo nyamuzivo. Saka zvemutemo yako izvo ana mondizwa anana kuti une pagara ukada kufamba nemutemo wemurume wekudhara pamurume munyowani une pagara. Amen. Saka vari kufamba nemutemo waJehovha vanogara nhaka yaKristu. Amen. Shoko rotaura kuti Abrahama marudzi ose acharopafadzwa mwanakomana wako. Ari kunzi marudzi ose maJews nema. Saka Jews and Gentiles shall become the children of Abraham by faith. Amen. Saka kuti vanhu vese vanotenda today vana vani vaAbrahama. Hallelujah. Amen. Vura chapter 17. Is it Exodus chapter 7? Chapter 6, I mean. Exodus chapter number 6. Timbonzwa vana vaAbrahama nekuti Jesu ari kuti mwana haagoni kuita chinhu chaasina kuona baba wake vachiita. Kureva kuti mwana haagoniwo kunamata Mwari waasina kuona baba wake vachinamata. Amen. Chapter 6. Exodus chapter 6. Yeah. Verse number 1. Jehovha akati kuna Moses, zvino muchaona zvandichaitira Farao, nokuti uchanditendera kuenda neruoko rune simba, vaIsraeri uchavadzinga munyika yake, Faro kudzinga vaIsraeri. Yes.
Mwari akataurawo na Mozisi. Mwari akataurawo na Mozisi akati, ndini Jehova. Ndini Jehova. Ndakazviratidza kuna Abrahama. Ndakazviratidza kuna Abrahama. Nokuna Isaka. Nekuna Isaka. Nokuna Jakobo. Nekuna Jakobo. Ndiri Mwari wamasimba ose. Ndiri Mwari wamasimba ose. Asi ndakanga ndisingazikanwi navo. Jakobo, Isaac and Abraham havana kundiziva nezita rangu rinonzi Jehovha. Kuda kuti Abraham zita rekuti Jehovha akatofa asingarizivi. Isaac zita rekuti Jehovha akafa asingarizivi. Jacob zita rekuti Jehovha akafa asingarizivi. Nanhasi aridi arizivi, rakazozikanwa nevana vaJacob. Saka Mwari akutovaudza kuti ndini Jehovha, asi zita iri harizikanwa naAbrahama. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka iwe uri mwana waAbrahama. Kana uri mwana waAbrahama haunamati Jehovha, unonamata Mwari akanamatwa nababa wako. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Inzwa pari kuti ndakazviratidza ndiri Mwari wamasimba ose. Chapter 17 Genesis verse number 1. Genesis chapter 17 verse number 1. Ndopari kukota Mwari, ndopari kukotwa naMozisi. Amen. Amen. Vandoda kuti ubate chimwe chinhu. Genesis yakanyorwa naMozisi. Mozisi aishanda nezita rekuti Jehovha, saka anonyora zita rekuti chi, but apa ane zvaakataura. Inzwa number 1 verse number 1. Abraham wakati asvika makore amakumi. Anga asati audza Abraham, ainzi Abraham. Akati asvika 99 years, Jehovha akazviratidza kuna Abraham. Because ndi Mozisi ari kunyora, saka ati Jehovha akazviratidza kuna Abraham. Akati kwaari, ndobva ati kuna Abraham, ndini Mwari wamasimba ose. I am Almighty God. Haana kuti ndini Jehovha. Amen. Amen. Saka Abraham akanamatani Almighty God, ndiye akanamatwa naAbraham. Saka iwe kana uri mwana waAbraham unonamata akanamatwa nani? Nababa wako, nokuti mwana aite chinhu chaasina kuna baba wake vachiita. Amen. Amen. Inzwa zvakazarwa chapter number 1 verse number 7 and 8. John akutaura kuti anonzi Mwari wamasimba ose ndiani. Hallelujah. Akanamatwa nani? naAbrahama. Yes. Revelation chapter 1. Ndauchida chirunga. Ashi. Unoti zvandisina kuenda kuchikoro handinzwe. Verse number 7. Yes. Revelation chapter number 1. Number 1, verse number 7. Verse number 7. Kana kupira pa verse ya 6 wherever. Verse number 7. Verse number 7. Look. He is coming with the clouds. He is coming with the clouds. Ndiani ari kuya makore? Jesus Christ. Yes. Unozive. He is coming with the clouds. Yes. Yes. And every eye will see him. And every eye will see him. Even those who pierced him. Even those who pierced him. And all the peoples of the earth will mourn. And all the peoples of the earth will mourn. Because of him. Because of him. So shall it be. So shall it be. Amen. Amen. I am the Alpha. I am the Alpha. And the Omega. And the Omega. Says the Lord God. Says the Lord God. Who is. Who is. And who was. And who was. Who is to come. And who is to come. The Almighty. The Almighty. Yes. Who is he that we are expecting to come? It's Jesus. So Jesus is the Almighty. So he is the one who was worshipped by Abraham. Ndosaka John chapter 8 achiti dai makanga muri vana vaAbrahama mungadai maita mabasa ababa wenyu, nokuti Abrahama akada kuona zuva rangu akariona akafara. VaJudha vakati iwe hausati wasvika 50 years unoti wakaona Abrahama kupi? How? Zvikanzi Abrahama asati avapo ini ndaivapo. Amen. Amen. This is Jesus. So Jesus is Almighty God. He was the one who was worshipped by Abraham, Isaac, and Jacob.
So we are children of Abraham, we are children of Isaac. So we worship Almighty God. Ndio saka Paul achitaura kuna Philip chapter 2. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Verse number 5. Verse number 5. Yes. Iwaina moyo uyo. Iwaina moyo uyo. Wakanga uri muna Kristu Jesu. Wakanga uri muna Kristu Jesu. Yes. Iye. Ngandizwe chirungu. Aha. Philip chapter 2 verse number 5. Because vanhu vapanzi iye ka vada kutodzoka kushoko ramwari kuti anonzi iye ndiani. Yes. Amen. Saka Isaiah 43 verse 10 Mwari akataura ndoda kuti muzive munzwisise mugonditenda kuti ndini iye. iJehovha aitaura. Yes. Amen. Jesu nobva auya pana 8 zaJohn verse 22 nobva ati kana musingatendi kuti ndini iye muchafira muzvizvi. Yes. Tinopana pari kunzi ivai nemwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Yes. Philippians chapter 2 verse number 5. Verse number 5. Your attitude should be the same. Your attitude should be the same as that of Christ. As Christ that Jesus. of Christ Jesus. Verse number 6. Your attitude should be the same. Yes. As that of Christ Jesus. Yes. So if your attitude differs from that of Christ Jesus, it automatically means you do not belong to Jesus Christ. Yes. You are not a Christian. Yes. So what was the attitude of Jesus concerning money? Yes. The same attitude which was in him must be in you. In you. Yes. What was the attitude of Jesus concerning money? Yes. He said, do not heap up treasure on this earth for yourself. For yourselves. That was the attitude of Jesus. Yes. So the same attitude must be in you if you are a believer in Christ Jesus. Yes. Yes. Verse number 6. Verse number 6. Who, being in very nature, Is what? This Jesus Yes. was in very nature God God. did not. Gomira. Okay. This is the words of Paul, Yes. an apostle of Jesus Christ, to the Jews, to the Gentiles, and to the kings. Yes. He was made a light to the ends of the earth. He was made salvation to the ends of the earth. Yes. So he is saying Jesus was in very nature God. Yes. He was made the light to the Gentiles. Amen. Yes. So coming in the flesh does not disqualify him from his nature Yes. of being God. Yes. Hallelujah. He was in very nature God. Did not consider equality with God. He did not consider equality with God, though he was equal with God. But he did not consider that. Something to be grasped. Yeah, he did not consider something to be held fast to. Yes. But made himself nothing. He made himself nothing by becoming a man. He was making himself nothing. Yes. Because man is nothing. Yeah. It's just like a flower. Yes. Yes. Right. Amen. Larume ama. Psalms 45 verse 7. Psalms 45 verse 7. Ndizwa zvaitaurwa naDavid. David aitaura zvaJesu. Sazotaurwa zvemabusiness nemichato. Amen. Amen. Yes. Number 7. Number 7. Makada kururama. Makada kururama. Mukavenga kusarurama. Mukavenga kusarurama. Na Hebrews chapter 1 verse number 8 ish. Yes. Iyo itaurwa bai. Mashoko yakatorwa pana Hebrews chapter 1 verse number 8. Amen. Amen. Makada kusarurama. Makada kururama mukavenga kusarurama. Naizvozvo Mwari. Naizvozvo Mwari wenyu wakakuzodzai. Akakuzodzai. Namafuta omufaro kupfuura shamwari dzenyu. Yes. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Saka akazodzwa nemafuta emufaro, ekufara. Mafuta ekufara chi? The Holy Spirit, kupfuura shamwari dzenyu. Shamwari dzakaende dzipi? Vana David, namadzimambo, navapurisita, vaizodzwa neanointing oil. Iye haana kuzodzwa neanointing oil. Akazodzwa neHoly Spirit,
mafuta ekufara kupfuura shamwari dzake. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Number 8. Number 8. Nguo dzenyu dzose dzinonuhwira. Nguo dzenyu dzose dzinonuhwira. Nemura nearosi nepashia. Nemura nearosi nepashia. Madimbwa akakufadzai. Madimbwa akakufadzai. Achirwidza mudzimba. Achiridzwa mudzimba. Dzamambo dzenyanga dzenzou. Hey. Amen. Airidzwa mudzimba dzemadzimambo. Dzakanga dzakavakwa nenyanga dzenzou. Ivory. Hallelujah. Amen. Ndonyaya yekutaura naPauro pana. Yes, pfuura mberi naFilipi. Mwari ngaatibatsire kwazvo. Amen. Amen. Chapter 2. Hey. Verse number 8. Verse number 8. Well, let me start from verse number 7. Verse But number made 7. himself nothing, He made himself nothing. taking the very nature of a servant, He took the very nature of a servant, which means God offloaded his nature yes, and he took the nature of a servant. yes, But when he takes the nature of a servant, do not mistake him yes, as a servant. yeah, He is still God it's still God. because he does not change. Yes. Amen. Amen. And he took the nature of a servant. Being made in human likeness. He was made in human likeness. Why is he being made in human likeness? Because in the beginning, he had made human in his likeness. Yes, And the humans lost the likeness of God. yes, So God is coming back to restore his likeness into humans. yes, So how does he do it? He comes in the human nature yes, in order to restore his likeness in humans. in humans. Yes. Amen. Verse number 8. Verse number 8. And being found in appearance as a man. He was found in appearance as a man. He is not a man. Yes. He was only found in appearance as a man. So moon. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Hey. So moon. Semunu. It was not moon. But Asimunu. As moon. Akangowanikwa So semunu moon. Yeah. panyika akatonzi mwanakomana wamwari. He is not a man. Not a man. Hallelujah. Amen. Yes. He humbled himself He humbled himself and became obedient to death, and became obedient to death. even death on a cross. Even death on a cross. Yes. Verse number 9. Verse number 9. Therefore, God exalted him God exalted him to the highest place to the highest place and gave him the name that is and above gave every him the name. name that is above every name. Even the name of Jehovah, It's below this one. it's below that one. It's under this one. Yes. What is the name? That the name of Jesus, That in the name of Jesus, every knee should bow every knee should bow in heaven in heaven and on earth and on earth and under and the under earth. the earth. And every Tongue confess confess that Jesus Christ that Jesus Christ is Lord, is Lord, to the glory of God the for the Father. glory of God the Father. Yes. Ndimi dzose dzofana kupupura kuti Jesu Kristu ndiye Mwari, Ndiye Mwari. kuti Mwari arumbidzwe. Yes. Amen. Amen. Saka wakati Jesu Kristu ndiye Mwari, Yes. warumbidza Mwari. Yes. Yeah. Hallelujah. Amen. Ndo nyaya. Amen. Amen. Jesus Christ is Lord. Yes. And he is Almighty God. Yes. So he is the one who was worshipped by Abraham. Amen. Amen. Those of us who by faith, Abraham sacrificed Isaac. What is faith? Jesus Christ is faith. So by Jesus Christ, Abraham sacrificed his son. Amen. By Jesus Christ, Abel gave an acceptable offering to God. Amen. Amen. By Jesus Christ, Yes. Enoch did well, moved with God, and was taken up by God, and did not see death.
by Jesus Christ. Yes. Amen. Amen. Because Jesus Christ is faith. Yeah. What God is faith. Yes. Because is a faithful God. Yes. What akazara ne faith. Kana akazara ne faith ndio faith yacho. Faithful. Ngabakadzidzwa wani kuti faithful. Yeah. Wonderful. Kuzara. Yes. Kwezvishamiso. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka God is our faith. Yes. He is the author and the finisher of our faith, which means He is the faith. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ishoko la Mwari. Yes. Ende mashoko atakutaura ya manja anga akutaurwa mu New Covenant. Yes. Saka ese mashoko iwaya. Amen. Hallelujah. Amen. Achawanikwa pamabwe. Yeah. Romans chapter number 6 verse number 17. Verse number 17. Inoti Asimwari ngawongwe. Asimwari ngawongwe. Nokuti imi mai varanda vezvivi. Nokuti kare makanga muri varanda vezvivi, slaves of sin. Mukazoteerera nomwoyo. Robva mazoteerera nemwoyo. Rudzi uru rwedzidziso rudzi rwedoctrine yamakaiswa kwairi. Saka doctrine number 1 unotoita kuiswa kwairi nesambadi. Number 2 inoteererwa nemwoyo. Haiteererwi nenzeve. Doctrine inoteererwa nemwoyo. Saka Pauro ari kuti Mwari ngaavongwe nekuti mai varanda vezvivi ndobva mazoteerera nemwoyo rudzi rwedzidziso yamakaiswa kwairi. Saka pamakaiswa kudzidziso iyi makaitwa sei? Makasunungurwa pazvivi. Ndo painzi naJesu, kana shoko rangu richigara mukati menyu imi muchava vadzidzi vangu zviro kwazvo, muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Ndobva vati isi hatina kumbova varanda womunhu. Saka unoti tichasunungurwa sei? Zvikanzi uyo unoita zvivi ndiye muranda wezvivi. Amen. Amen. Saka Pauro akutora mashoko aya kuti makasunungurwa pazvivi nezvokwadi. Zvokwadi ndiani? NdiJesus Christ. Makasunungurwa pazvivi mukava varanda vekururama. mukava varanda vekururama. Kururama ndiani? NdiJesus Christ. Kuverenga 1 Corinthians chapter 1. Amen. Amen. Ndiye anonzi akatiitirwa isu kururama neutsvene hunobva kuna Mwari, iye Kristu. Saka ukanzi wamuranda wekururama kuva kuti wamuranda wani? WaKristu. Amen. Saka unofanira kusunungurwa pana Satani pazvivi, wosungirirwa pakururama pana Kristu. Saka unoramba uri muranda, but ukange uri slave unokuwa servant. Saka nezvino taitaura kuti servant ine pay, ine bonus, ine housing scheme, ine transport allowance, ine pension kana yaretire, pension upenyu usingaperi. Asi slave